Mangawe mangwana ni ayo erumuko Jesu ouya kutora wake kumusha Tosangana newadiwa wakafakare Tokarana Jesu narini Tosangana kumusha Jesu anogazira Tose topfekedzwa korona nedzongu oshena Yimbira riyore rukuriro rwa Jesu Uye tiende kumusha kofaza Kutari changera kashongezwa somwenga Zuwa ripenyi Jesu ndiye chiedza Nzira dzaro dzichange dziridze ndarama Ngatisangane kumushako Sangana kumusha Jesu anogadzira Tose topfekedzwa korona nedzongu ochena Yimbira riyore rukuriro rwa Jesu Uye tiende kumusha kofaza Amagadzirira kusangana na Jesu Nekukasika wamanda yake yorira Shiratidzo zvekuuya kwake zvopera Iwe neni ngatisangane Sangana kumusha Jesu anogadzira Tose topfekedzwa korona nedzongu ochena Yimbira riyore rukuriro rwa Jesu Uye tiende kumusha kofaza Toda kutenda Mwari kuti imimi muri panapa ini ndiri panapa. Nhamo yenyu ndeyenyu yangu ndeyangu. Umwe neumwe panhamo yake. Ndizvo soka. Zvekuda kunyepera kunge usingazive yako. Izvo zvinozoita kuna mai yako kumba kwenyu panapa. Atitambe iyoyo. Handitezeka panapa tinodhila nezvinhu sezviripo. Ende mazvinzwa panapa dhoko vachitaura. Kuti izvo isusu we are not going to get into problems because of a habit yaunoziva uchiuya panapa uchititarisa and make fun out of us. We are not going to accept that. Your boyfriend may, your friend may, your community may, but not here. And we are going to treat you as you deserve. Saka chimemba chenyu munonoitira kwa munochiitira ikoko panapa. Decisions have to be made. Ndo chokwadi. Number 2, vanangu. Chandoda kuti muzive panapa ndechekuti izvo. Vamwe venyu murutadza kunyatsoita a proper estimate of how much we value you. We are going to help you. Mapabataka? Yes. Saka ndozvatainga panapa. Kuti tibetserane, titaurirane, tipedzerane. Zvako zvoti wauya uchisvita fodya, uri kuda kukontinya. Wauya uri benzi, kuda kuenda uchingonopenga. Boyfriend yako yakuita mhombwe, ndo yauri kudza kuti ndo yandinoda. Izvozvo manje ndo zvisiri kuzoitika panapa. Handizvo soka. Atibike sadza rekurasha. Hazviisi kuitika. Kana wangoifunga kuti i-friendly match, atiite zvema-friendlies. Ndizvo zvoka mwanangu. Panapa atiite zvema-friendly. Panapa tinofangwa kutomeka sure kuti mwanasikana nemwanakomana vasunungurwa nezita raJesu. Ende ndo zvatainga kuti tizoita, ndosaka ndichifamba nemaparidzi. Ina handisi muparidzi. Ini newe totaurirana. Vaparidzi vokusairira mudziva. Ukaramba tikakonana ndoya kuzokutora. Sababa ndienda kushandisawo ningi yangu sababa. Saka muitirwe zvakanaka. Chepiri chamunoda kuziva ndechoti ndine mwanasikana wangu anonzi Tami. Ndomba tatenga imbwa. Imbwa yaityisa zvoti kana wakuda kuenda naye kwadhokta yainetsa kuenda.
but mwana wangu nembwa vakanga vane imwe relationship iri deep zvokuti aigona kuti akagara paveranda akati musuva muromo musuva opambwa musuva muromo musuva opambwa ndomba vaita ka relationship kakati nakei. Saka kana wakuda kuisa imbwa iyi mumota kuti uende nayo kuvheti, munhu aigona chete kuipinza mumota kuti iende kuvheti nditami, because vanga vane relationship. Saka taingoudza Tami kuti imbwa yako yakuda kuenda kudhibhi, ombva atora imbwa yake ombva yapinda mumota yoenda kuvheti. Vheti akakonana nayo, taiudza Tami kuti imbwa yako navheti zviri kunetsana umu, apa Tami keke ari kadiki. Saka ndangoti ndikuudze Tami nhasi kuti imbwa yako yakuda kuenda kudhibhi. Handireseka. Usade kuya panapa neconfusion yoda kunyepera kuti zvinofamba sei zvinoitwa sei. Nhasi imbwa yako kudhibhi ndoko inoteta sei? Kwa inotoenda nekuti matambire enyu mayaziva. Nhasi nguva yedhibhi tichaenda. Ngatina matei. Baba vangu namuponesi maita enyu matitendera kuti sangane nevana vangu rumbidzwai nekusingaperi noti zvakafanira imi. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Vasinganamati mu-Seventh Day Adventist vanonamata kuFM, vanonamata kupostori, vanonamata chii, ndoda kuti ndikuudzei, wherever we are worshiping, let's worship the Lord in spirit and in truth. Wherever. Ndo zvakanyanyisa kuti koshera. Ndichaverenga Bhaibheri rangu. Pane nyaya yandoda kupindura mubvunzo yandatumirwa nezuro manheru ndaakurara. Mwanakomana anondibvunza. Anoti ndezvechokwadi kuti Bhaibheri rinoti izvo tikudze baba vedu namai vedu kuti mazuva edu awande panyika. Asi kana pane chinhu chiri kutinetsa boyfriend yamother, kuti tinyatsoti tinokwanisa kuirespecta nekuida tinganyepi. Handizivi kuti toita sei boyfriend yamai vako. Now, ndo nyaya yatoda kuadresa. Saka pandei nchitaura, unobata part yemwana ndo pako paunobata. Mai vako nababa vako inini tichabata pedu pakajeka kapa. Saka we will be addressing two people. You will be talking to me representing your father, and you will be talking to her representing your mother. Isusu vabereki pedu tichabata. Asiwa imimi vana penyu muite sei mubate. Toda kuti tiri tu vanangu tiri pano tese tibetsereke. Ini baba ako who is not playing the ball, newe who has been affected by my behavior, both of us must be healed by Christ Jesus. Saka ndo zvatichange tichiita panyaya yedu. Hatidi vanhu vane hasha, toda vanhu vanobvuma zvinhu. And hatidi vanhu vanoramba vari mukona, toda vanhu vanobuda mukona dzavo. So I will try to be as practical as I can be. Ndiri kuverenga mukati mabhuku maviri. Ndiri kuverenga kuna Colossians chapter 3, ndoverenga kuna Ephesians chapter 5, ndonanavira pa chapter 6. Ndo pfungwa yatichange tinayo patinenge tichifamba. VaKorose chapter 3 na Ephesians chapter 5. And this is my prayer and my story. Let's understand this, my daughter. Understand this, my son. Kuti, things are not getting better. Things are getting worse. I want you to be clear. Things aren't getting better. Things are getting worse. It's unfortunate. Asi ngativerengei kuti tigo uirirana kuti ndizvozvo. Chekutanga, ndoda kutanga ndakupai background. Musumuka mwanakomana. Ndichavasenzesa semuenzanisi. Ndichakupai background yezvinhu zvamunoziva kana musingazvizive moti hatizvizive. Aya ndo mamiriro akanga anotaurwa neBhaibheri. Bhaibheri rinoti kana dziri nhema muti inhema, kana chiri chokwadi moti ichokwadi. Uyo ari kumirira Kristu. Bhaibheri rinoti tarisa, don't worry. Bhaibheri rinoti Kristu ndiye musoro. Uya Kristu vapana izvi zvekuti ndewe chechi kana kuti hausi wechechi. Zvandiri kutaura knows no belief.
ndo the truth. Kristu ndiye musoro wemurume, ndizvozvo here? Ende rinoti murume ndiye musoro wemukadzi, ndizvozvoka? Hariti musoro we a woman, rinoti the husband is the head wemudzimai kana kuti wife. It is not talking about the women speech, it is talking to the wife speech. Tiri kuwirirana ka? Saka riri kuti izvo ava ndo musoro weava, ava vari musoro weava, ndizvo soka. Clear. Therefore uyu anoenda mberi, uyu anoteera ava, ava vachiteera uyu, nekuziva kuti vanoteerwa nauyu vanove ava havarasike. Saka by default zvakangofanana nekuti gonyeti rine chimusoro chiri kudhonza trailer. The reason why the trailer is not worried pamusana pekuti patsika musoro ndo pachatsika trailer. So ranga risiri basa reava kuti rinzwe kuti ava vari kuti kudii, nekuti raiziva kuti as long as the trailer is hooked to the horse we are getting there. Clear? Saka syllabus yaMwari iyi haishande kwese kwese, inongoshanda as long as the trailer is hooked to the horse. Ndizvo kaizvo? Good. Saka unfortunately izvi ndo zvakaitika. Ndoda kuti mupa bati. Bhaibheri rangu rinoti ava baba ava ndivo musoro wemba. Tanzwananaka? Ndoda kukudzokerai kumhuri as ideal nemhuri as is. Clear? Now ava ndibaba A ava, ava ndibaba B ava, ava ndimai A ava, ndimai B ava, ava ndimai A ava. Uyu mwana wevuno, uyu mwana wevuno. Handiteseka? Good. Ava varoorana vabereka. Family A, family B, handiti. Ava varoorana vabereka. Inini ndinokukumbira chinhu ichi. Wedza pfungwa dzako dzinopanana moto kana kuti hadzipanane moto. Wedza dzakazorora kana kuti hadzina kuzorora. Wedza dziri kulunch kana kuti dziri muclass. You need to wake up as I discuss this with you. Why? Because that is exactly where you are headed, and yours may be worse than mine. Zviri nyore kutuka mugabe achitonga kusvikira wazopiwawo chimuti chekutonga. Zviri nyore kutuka strike achipotsa gate kusvika wazonzi iwe gohwesa. Zviri nyore to condemn your mother and your father kusvikira wave mai nababa. What I want to tell you, family yauri was not there from eternity past. Yakatotanga nezuro uno nemanotsi ari wrong. And we are here to correct this thing. Saka iwe haundivhairire pachinhu ichi, haundi ignore pachinhu ichi. Listen and listen carefully, mwanangu. Now, mind you, pande ndichitaura newe kuti boyfriend unayo, girlfriend unayo, haisiri your destination. Hamusati masvika, dzikamai. In fact, fanika imimi hamutondinetsi. Vashoma venyu vari murelationship yekutanga, mabudiro akaita pane yekutanga unogona kurohwa futi pane yepiri, ende mabudiro akaita pane yepiri unozvipamwa futi pane yetatu. Saka iwewe hauna kodzero yekundiignore because history yako inoisa pachena kuti you have not yet arrived. Now, when I according to the plan yaMwari, plan yaMwari yaiti baba endai kubasa munosenza. Ndomba baba wako vabva kwaChiri ndokuya kuHarare kubasa, vachisenza kuIlovhe uko. Mai wako ndomba vasara kumusha
kwachivi vachichengeta vana. Saka spirit of prophecy inoti, next to God's influence is the father's influence to the child, the mother, not the father. Inharo sene mundu yako, but zviri umu zvinobva umu. If you marry wrong, they are raised wrong. Ndo chokwadi. Because mwana paanotobva pakuyamwa achigara pamakumbo pamai zvatosiyana. Iwe chako sababa kuirirana nemunhu uyu kuti ava vakurespect. Zvekuti ndiwe muridzi wembwa, imwe nyaya, anoipa sadza ndo anoziva. Naro dzingaitwa hadzo naro, but ndo zokwadi iripo. Zvekuti unotoudza mukomana webasa kuti vharirai imbwa, baba vemba vakuda kupinda. Pamusana pekuti hausi muhabiti yekuipa sadza. Therefore, if this one is not respected, this one we will know how to deal with this one. Ndati trailer inotera pari kustika horse. Ndoza kuti varume vanoti hati nzarwo. Varume vanoti nekuti ndini musoro. Saka panapa I am in charge, whether by force, whether by ginya, whether by what. But I want to tell you, trailer inotera patsika horse. Now, zvachidaro manje, vanangu ndoda kuti mundikudze pakarasika tsoro inini sababa venyu. Ishasha yauya kuHarare ndokumba yapfimba pamajubheka. Saka yaiti ikatambira mari yodya negirlfriend pamajubheki. Saka mai kumusha vanga vakamirira mari yehupfu vave nenhamo mbiri yekuti ndiye mukuru wechikoro chavakadai kuzovhura vese. But at the same time ndo vafangwa kuenda kumaricho kuti variritire munhu uyu. Saka vana mai venyu manje zvavakaita, they remained humble. Ndokuramba vachiriritira uyu kunyangwe zvairema, vachiseva nemunyu kunyangwe zvairema, vasina bhutsu kunyangwe zvairema. She remained. Why? Because she was respecting the instruction from above, even though the horizontal has failed. Saka zvadaro manje, she continued to teach. Ndosaka munhamo iyoyo vaifamba netsoka kuenda kuchikoro, hakuna akafunga mbanje. Munhamo iyoyo vaifamba netsoka kuenda kuchikoro, hakuna akafunga madrugs. Munhamo iyoyo hakuna akazoenda kurehab, because the teacher remained steadfast. The teacher was there, but the man was lost. Saka uyu akasara kumusha uyu akaita mabasa maviri manje, rekuchichengeta nerekuchiriritira. Saka pavana vavo vaichengeta pakanga pana uyu. Ndokubva vamuudza manje kuti mwanangu, usatruste varume. You need to be empowered. Because vakazoita sezvakaita baba ako, unosara une nhamo mbiri. Saka uyu paakaroorwa uyu manje, wakanga waakuroora mukadzi akasiyana neuyu. Uyu she has turned professional. Ari kuti kana baba vakasanovhima ndinovhima, kana pasteering pasina driver ndogara. Why? Pamusana pekuti avari kuti chakachenjedza ndechakatanga. Saka she did her job and she did it well. I want this to be clear to you. Zvino uyu achiroorwa neuyu, uyu kuve nemusoro hakuuye by osmosis. Because I'll be true to you. Ndoda kuti munyatsobata, because ndichatsanangura mavhesi azvakanaka. Ndokumva angofanana nabambo nyakubereka. And she had no option. She had no option except kuenda kubasi. Kuitira kuti uyu asararame upenyu hwakafanana nehwaakararama mukingdom yeavo. But here is the problem now. Mwana ari kufanirwa kuchengetwa, but teacher vakufanirwa kuenda kubasi.
pamusana pekuti provider has decided to sleep. Therefore, kuti uyu ati ari ku-UK uko ari kuchengeta mwana zvamuremera. Asi dambudziko raanaro manje nderekuti system haichatenderi kuti aende kumaricho mamwe because haabhadhare zvinoendesa mwana kuchikoro. Akufanirwa kunge asipo achivhima papa achifanirwa kuvhimwa nababa. I want to tell you this, ndakagara munomu, ndezvekuti izvo, a man is not defined by birth. You are defined by the principle that lives in you. Unfortunately, it is there nenyika ine varume who are demanding rights without the principle. What must be respected is the principle. Kwete zvamuno discuss pa Facebook, kwete zvamuno discuss pa WhatsApp, kwete zvamuno discuss pa bridge. Respect does not come pamusana pekuti you are carrying organs that she is not carrying. Respect is coming because you are following the author of life. Yeah. Unfortunately, men want to be followed. Why? Because they are the ones who think they are producing the children. We can get children from donations. We can do without you, but we can't do without your Christ. And I want to tell you, a man without Christ is replaceable. Yeah. Why? Because zvaunoita zvinoitwa. Iwe, a sex tool will perform better than you. Therefore, if everything that you are bringing into the marriage are sex tools, we can do without you. Now, the reason why we are being replaced is because we have nothing more to offer that technology can. Atina, besides zvawakaberekwa nazvo mudumbu, I want to ask you kuti nyangwe relationship yaunayo iye zvinezvi, what else is sustaining it except the genital organs? Hakuna. Ndo mukomana wako waunoti mukomana, that whole man, the only thing that he has is the waist. Now, I am telling you, ndosaka vana vangu varanda vepornography, ndosaka varanda vemanoods. You are servicing half a man. He is not worthy. This is not what we call men. Koinemere zvanazo nyangwe pabenzi zviripo izvi. Vese vamunoona muchitenderera mustreet muyamuya vakatakura same property. Therefore, haundivhairire nezvinhu zvisina chekuita nemu. But when we talk of men, we respect principle. Chamuri kuti relationship mwanangu abuse. Where a fool is abusing nature. And you think you are in a relationship. How is in a relationship? You are in a concentration camp and you are not going to escape unless Christ decides to set you free. Because all that you are staying for in that relationship is a kiss and a useless walk. The whole person like you, hauna something better to be doing. Yeah, fine. Now, uyu, but andinyapi kainini? Andinyapi. If we become honest with each other, if we become honest with each other, chinhu chinogadzirika ichi. Tikataurana chokwadi panguva yekudyara, chinhu chinoita right ichi. Asi tikanyeperana panguva yekudyara, chinhu hachishande ichi. Nekuti mai vako vachiroorwa vakavinga kubereka mbazvazodi. Konzezvo vakabereka vana 6 vasina kufunda, creating fools. Nekuda kweko. Yafai, handisi kuti mai vako vazvisungirire, ndiri kuedza kutaura chokwadi chiripo. Mai vako murwere, handiteseka maitiro avakaita mai vako vandoradza kuti brain dzavo hadzishande. Handisi kuti iko ndizvo hadzishande, pamwe dzaakushanda hadzo, but papa dzaifanirwa kushanda, hadzina kumboita sei zvadzo, hadzina kumboshanda.
Now, yadaiso mundiregerere wangu kungotaura handiti sababa handirezeka. Unoti ndotokunzwira tsitsi kana ndichiona some of the torture that you go through because of the word love. The only thing that your mother has is the promise, not the thing. Yeah, fine. Now, it's dachienda kubasa idzimanje. Hadzina choice. Ndokumba dzangotsvagawo umwe akanga ari kwachivi asina zvekuita zvikanzi iwe chiuya usare uchiita mai. Imunozviziva kuti vasikana vebasa havaunzirwe kugona, vanounzirwa kuchipa. Handisi kuti kuita musikana webasa iproblem. Enda unoshanda ndokubasa kwako. Now, asi chatoda kuedza kutaura ndechekuti when she comes, she does not replace the mother. She replaces the dishwasher. Therefore, uyu apinda uyu akangofanana nekuti mai vako vatenga washing machine. Chete kuti ini zvandienda kutaura vanhu vanzofunga ndiri kutuka, but ndiri kuda kutaura chokwadi. But washing machine manje havazi mai. Wona inhamo yataanayo manje ndeyekuti pamwana uyu the father's work has not been done, the mother's work has not been done. Because washing machine kuwacha akauya akatomecha hembe dzaya dzakawachwa. Washing machine yakaita basa rani rayo, but ramai harina kuitwa. Pamusana pekuti mai vakanga vachimhanyisa rababa, baba vachichengeta vana vedu kumbari. And the child is on the receiving end. Inhema iredzi ndo chokwadi, ndo dambudziko rataanaro ine system yekuramba, system yaMandara yekuti kudii danana nemunhu ari kuteera Jesu. Whether unotya Mwari kana kuti hauchi Mwari mwanangu, whether uri mbavha kana kuti uri munhu kwai, whether uri mhombwe kana kuti hausi mhombwe, itawo tsotsi rekudanana nemunhu anotya Mwari. No matter what happens, wosiyana kwaanokuisa, because he is following an instruction from above. Nyango ukanzi wadzoserwa pa-auction anouya kuzokuita buyback. Pamusana pekuti he has no choice except to observe what the master says. Vanangu amene kuti ndingadzokorere nesei, be in love with the principle. Number one, amene ndingakuudzei sei, apa nyaya ika munokundwa nevekubhawa. Vekubhawa havaroorwi kubhawa, vanouya kuzoroorwa pano, vane clarity. Kana tida jukebox, avo ndevekujukebox. Kana taakuda kuzoita mhuri, toya tovhatika vekuchechi, imi moenda kune vejukebox. Ende marelationship enyu mazhinji ijukebox. Ndosaka isinganakidze pasina abatwa, ndosaka isinganakidze pasina akiswa. Asi chandoda kukuudzai, tambai henyu, asi rekodhi iyi hairire nekusingaperi. Ndotaura hangu sebenzi, handirambeni, vanokisika imbokiswai, vane mazama achabuda pamapikicha imboburitsai, kwai nhema here, vanogona kusenda manhood imbosendai, vane picture makamera anotora mapicture akanaka imboitai, vane vakomana vatatu imboitai, vanorara kwese kwese imboendai munorara. Asi rekodhi iyi hairire nekusingaperi. Munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma panyika, azere nekutambudzika, anobuda seruva ndokusvava, anotiza semumvuri,
Agare. Why? Pamsana pekuti as long as you are God's creation, you are there temporarily. Let not the temporary decide the permanent. Sex is not permanent. Kissing is not permanent. That's why yesterday's kiss is not enjoyable today. You have already forgotten about it. How can a whole life be established on those that are things that are temporary? Vanangu kungoti hamudi kunzwa. But record iyi. Four yaimbodadisa. Vamweni hamuchatoizivi. Ndo zvafanana nambuya yako. Vapakwa iko zvinezvi se 404. But yaitombotakura vanhu iya. Ndo aive makombi muno. 4 kubhuti, 4% 2 mberi. Iye zvinezvi ukangoonekwa unayo nemapurisa. Regai ndichienda pavhesi yangu. Ndipedze kutaura nemi. But vanangu kana pane chinhu chinorwadza mazuva ano. Kurayira anoziva. You know too much. John achakuonesa nhamo. I know what I'm doing. John achakunetsa. Ndiye wandiri kuda. Meri uyu haumugone. Tinowirirana. Siyana nekupfimbwa paFacebook. Musikana wako wakamuona paFacebook. Siyana nekutumira manudes. Muri kutumirana manudes. Hausi kuzviona here mwanangu. He who can do with a picture will one day do without you. Because in your presence, achapinda mapicture kubva kuAustralia. Ureremo. And she will be a happy woman. Your student. But nasi ndinori kukuudza. Siyana nechinhu ichi. Haudi unoti ndinoona. Zvinhu zvinochanetsa izvi. Haudi unoti ndinoona. Masturbation is not the end. Haudi unoti ndinoona. Vari kuda kuroora chiroora ene kana mazera. Haudi unoti ndinoona. I want to tell you vana vangu. Kurayira benzi. Rayira rodzoka. It's unfortunate hamudi. I said, do you think ganda richadaira mafuta nekusingaperi? Do you think tumasketi twenyu ticharamba tuchimecha nekusingaperi? Do you think zvese zvamunodai kuti munyatsoonekera mucharamba muchionekera so nekusingaperi? Do you think this is permanent? Kuchasvika nguva yekuti nyangwe hama dzako dzichakudzwa kuti mazonyanya makura nezvinhu izvi. Saka let's not. Vakorese ndati turi kupindura mubvunzo vanangu. Anditi ndakupai scenario iyo. Ndo ndakupai scenario iyo. It's unfortunate. Vanhu vakakonzera iyi scenario ndisu vana baba venyu. Ndo zvatakaita. Unoziva sei Bhaibheri rakanga rati kumurume love your wife. Kana musingazvinzwise ndoda kukuudzai nhasi. Zviri easier for a man to love his girlfriend than the wife. When I buy a car for my girlfriend, I'm buying out of love. When I'm buying for your mother, itule kuendesa vana kuchikoro. Indotaura zvamu sendotaura rafu. But it's difficult for a man to love without Christ. Zvakaoma ndosaka wakatozoitwa mutemo. Ukanzwa Bhaibheri richiti usaite upombwe. Raitozviziva kuti kupomba kuchadiwa. Dei kwakanga kusiri nyore. Kune mutemo wekuti fema kangani. Vaiziva kuti kufema unotopa fema chete whether mutemo kana kuti hapana mutemo. Kufema nekuti unoda kurarama. Pasina instruction muri kufema. Pana ari kumbobvunza kuti naimi ndingafeme kangani kuti ndi. You know what to do. But where you needed help, the Lord provided the law. Saka chiverenga ndika. Colossians 3 kubva pavhesi ya 18.
verse 18. Colossians chapter 3 verse 18. Vakadzi muzviise pasi pevarume venyu. Izwi riri kunzi vakadzi nechirungu riri kunzi wives. Wives, submit to your husbands. Clear? Inzwai munzwe imi. Uyu ane mukadzi wake. Uyu ane mukadzi wake. Ava two ava vakauya kuchechi. Havazi vakadzi vaelder. Muzinzwisise izvozvo. Hazvisi kunzi women, panzi wife. Saka usati kana chechi yakazara nevakadzi ufunga ndevako. Because iwewe chaunogona kuti submission kumba kwako nechinonzi submission kumba kwangu zvakasiyana. Kana pari panyaya dzesubmission, mukadzi wangu achatongerwa submission to me, kwete kunewe. Saka musauye kuchechi muchiti vakadzi vedu vaite zvamunoda imimi, hamuna kuroora mukadzi wangu. Kana wako achisunga dhuku, unoperera kumukadzi wako. Saka zveye kuti mauya panapa mapedza kuverenga mabhuku, maita zvese, wakufunga kuti mukadzi wangu ndewako. Mukadzi wangu achatongerwa submission to me, kwete iwewe. Saka iwewe muchechi muno mukadzi wangu hafango iwe hauzi mutoro wanofanirwa kutakura iwewe. Inini ndini murume wake one muno muchechi panyaya dzesubmission pavhesi apa. My wife, don't treat my wife as your wife. Omuda kumunetsa semanetsera unoita wako. Rega audzwe submission neni pamusana pekuti ini naJesu we are in sync. Kana paita problem unotaura neni murume wacho topedzerana. Musaone vakadzi vese vari muno sevenyu. Ndosaka muchigara tumatare twekuti izvo vakadzi vanofanirwa kusungwa musoro here kana kuti vani. Yafai. Saka Bible ndo paratanga rati wives, submit to your husband. Ndo pari kunzi vakadzi. Ndoda kuti muzvibate. Boyfriend hakuna submission nekutonga kwaunodapa. Ukoona musikana achitongwa nemukomana hadzipana nemoto. Because this instruction was not given up. Asi mamwe marelationship enyu ari kutotongwa as though matoroorwa. Kwokuzoti maroorwa. Ukaona relationship iri kuramba kufamba nekuti hanzi wakaenda paapo kuma 10 nezuro. Inyaya iri kutonetsa hanzi wakaenda nani. Ndakakupa ningirigiri airtime yedhora ukaishandisa wakafonerani. Airtime yani yangu chako handikwaive kutenga kushandisa. Anditi koinini ndingagoda airtime yekufonera iwo handiwo uchafona. Saka unofunga kuti ndingatenge airtime yekufonera mukomana handiti kana achindida achafona. Ukona ndakukumbira airtime ndine vamwe vandinenge ndichidawo kucommunicate nawo. Kwete iwewe. Kunaye handiti ndizvozvo ndiga. Kana ndichida kufonerwa kanewe kana iri communication newe ndiye ndingokudza kuti pota uchindifonera awa yega yega. Handina basa ne-airtime because ndiwe upenyu hwese. Handina umwe munhu wandotaura naye. Handiende kana paFacebook. Handina kana WhatsApp. Kana iri WhatsApp ingori nezita rako chete. Ndiwe wega muupenyu. Aiwa kana ndichida mabundles handisi kuda kuashandisa pauri. You are not the whole world. But nekuda kwekupusa manje ndosaka uri muumambo hweudzvinyiriri hwaIan Smith gore rino iri. Number 2 verse 19. Varume idai vakadzi venyu, regai kuva nehasha navo. Zvikanzi izvo hanzi varume idai vakadzi venyu, ndo zvinotaurwa navaKorose, musavaitire hasha nekuti vanoitisa hasha.
Iwe Mwari ndiye musiki wedenga nepasika. Zvekuti hanzvadzi yangu yadhokta imwe nyaya. Inini instruction iri kupiwa mukwasha wangu iri kunzi izvo. Ade hanzvadzi yangu iyo. Ende asaitire hasha nekuudza kuti brain dzako hadzinyatsoita. Dziri kutoshanda ndo mashandiro ani adzo iwayo ari kutoita. Therefore, what does it mean? It means when a man is looking for a wife to marry, you don't go about changing girls so that they become the wife that you want. Nekuti uyu behavior yauri kuona uyu iri kukutsamwisa semukomana ichange yamultiplier akumba ende anenge akatosvika akagara. Saka by the end of the day instruction iri kungonzi nehasha dzaanokuitisa iko zvinezvi mberi uko murayiro unoti imhosva kutsamwirwa nemukadzi wako. Haini Bhaibheri rinozipa. Bhaibheri riri kuti kuve nemukadzi akatsamwa for whatever reason is showing the presence of a weak man. Because the master is saying as mukadzi hafanirwe kutsamwiswa nemurume anoteera Jesu. Saka vanangu ukoona varume vane shavi rekurwa iye zvino zviri kutaura kuti Jesu wavari kuteera akasiyana naJesu ari kupa instruction iyi. Should you decide to marry them, you marry them absent the benefits of this instruction. Because kana pane chinhu chinosamwisa vakadzi handisi kuti wangu ndiri kupiwa general. Ukanzwa Bhaibheri rati musavatsamwise zvinova kuti vanhu vanotsamwa. Kungoti vamwe vakadzi havasati vakuudzai kuti takatsamwa. Verse 20. Vana, teererai vabereki venyu pazvinhu zvose, nokuti ndizvo zvakanaka munaShe. Vana havana kunzi ida baba ako. Ndoda kuti mupa bati. Haasi murume wako. Hangonzi teerera. Don't worry about loving him. Tichasvika ndoziva kuti kune vanhu vari complicated zvekunyepera. Bhaibheri harina kumboti ida baba ako iwo. Izvo ndezvaona mai vako izvo. Pamwe ndo madananirano avo. Iwo wakangonzi teerera. Don't worry. Unoziva kuti kana uri ambulance, whether munhu wacho wamufarira kana kuti hauna unouya naye kuhospital. Because basa rako harisiri kunoasesa kuda kwako nekuti aita sei. Bhaibheri harina kuti vana idai vabereki. Rati just obey. In all. Ndoda kuti mupa bati. Saka basa rababa kuda mai. Basa ramai kuzvisa pasi pababa. Basa remwana kuteerera benzi rababa nebenzi ramai in all. Because baba ako havasi murume wako. Do not assess him as a husband. He does not belong to you. Neither is your mother your girlfriend. Do not assess your mother as your girlfriend. She does not belong to you. Kuti mai wako vane girlfriend, vane boyfriend. Havana kuita boyfriend yako. Vane boyfriend yavo. She does not belong to you. Bhaibheri rinoti teererai mukadzi wababa vako. Uteerere murume wababa vako. Bhaibheri harina kuti vadei nekuti havadike. Rangoti vateererei mukupenga kwavo. Naiwe pakapinda munhu usingade pana pakati izvo imba yotsva. Noti ndotozoteerera kana John auya bati munhu wandisinga. Kana when an instruction has been given. Verse 21. Madzibaba, regai kunetsa vana venyu kuti varege kuora moyo.
ndo pane nyaya yaya manje. Riyangu rechirungu rinototi, fathers, provoke not your children to anger lest they be discouraged. Saka vanangu manje, iye zvinezvi ndiri kutaura nababako, ndiri kutaura namai vako. Bhaibheri riri kuti kuna uyu, terera mubereki, terera mai, terera baba in all things. Ndomba razoti kuna baba, but do not provoke them. And it is in case you discourage them. I hope one but problem iri kunetsa mazivano ndeyekuti we have got a lot of fathers who discourage their children and still expect results. Zvakafanana mai vakanda vakanoroorwa nebenzi ravo, vapedza kuroorwa nebenzi ravo, ndomba raregedza kubhadhara school fees. He was not present in your life. Idzi haunatombodziona. Vamwe vana pavaiti kuna baba vavo, ndoda kugadha hosi, pfugama ndigadhe, idzi dzakanga dzisipo idzi. Vapedza kudaro, hautodzizivi idzi. There is no affection between you and this man. There is no relationship between you and this man. And you know what many parents do? Unoona mai vachiuya vachitaura kuti ndibaba ako vade. Kuda hakuuye nekuti ndakaberekwa. Kuda is relationship. Saka iwe sababa, you do not command someone into loving you. You build the relationship. But unfortunately, in everything that you do, you are busy discouraging your children so that it becomes impossible to love you. It becomes impossible to accept you. It becomes impossible to like you. It becomes impossible to accept you as a father. You are making life impossible. And this robot, to be told when to turn red and when to turn green. Love is an emotion. Build the emotion. This is what my Bible is saying. Do not discourage your children. They are not machines. Wanongomuudza kuti ndibaba ako. Ndibaba ako. Vakakanganisirana neni ndibaba ako. No! A father must display the fatherhood according to the demands of Christ. Amen. I'm not speaking to children. I'm speaking to you fathers. A father must not demand respect. There must be relationship. Where is the relationship? My Bible says, do not provoke your children to anger in case you discourage them. Tine vana vazhinji vari discouraged. Vataa kutyisidzira kuti vade baba nekutya kusara kudenga. Vana havafanirwe kukuda nekuti varida kuenda kudenga. Iwe haudi kuenda. Kuita zvokundityisidzira. But waivepo kaiwewe. Pauya vamwe vana baba nemasweets, whether ranga iri one, waivepo, you never came. Pauya vamwe vana baba after work, you never came, waitanga nekubhawa, osvika takarara. Pauya vamwe vana baba every day vachidzoka kumba, iwe waidzoka 2 days later wakatsamwa kuzochinja hembe. I can't love you. You are provoking me into anger and blaming me. This is a product of behavior. And I'm talking to the father that you are going to be. Ikonezvi kuti ndikubvunza kuti nababa ako munotaura nyaya dzei, haataurike naye mudhara uyu. Kumba kuya unongoenda kunovhara gedhi nekurara. Iyi ndeya baba ako iyi, ndavaudza ndega. Handina kuti uende unovaudza. Baba ako ndavaudza ndega kuti uende unovaudza. Asi chandoda kungokuudza mwana wangu ndechekuti, when you have been discouraged, remember, today is the father and you are the child. But the will of 5 years it. Munhu anozvarwa, anokura. Pakuchembera, baba vako vachange vafanana nemwana kwauri. Unfortunately, Bible expects you to treat your children as you expected your father to treat you.
then be displaying to your father what he should have done when he was the father. Unfortunately, idzi dzichamwa tii kumba kwako with regret. Dzichaenda kumba kwako dzisina kusununguka. Dzinenge dzichingoya dzichikudza kuti musatrust vakadzi vanokuseparate ineni. Why? Because when he was supposed to be the father, he was not the father. But when you became the father, you were the father. Not because wakadzidza muchikoro chake, wakatozoita zvekukorresponda kuenda direct to Christ, so that you became the man that your father was supposed to be. It's unfortunate. But kuramba manje uchingoti nekuti baba vakadai nekuti baba vakadai hazvicha affecta baba manje. It is affecting the husband that you will be. If your father failed to show the light, go to the source. Do not pretend you love, because love is a fruit of the Spirit. Do not pretend you accept. It's a fruit of the Spirit. It cannot be gotten anyway but going back to Christ. Ndikutaura kuvana vangu, vana nababa vanonetsa. Vana vangu, vana nababa vasingadzoke kumba. Vana vangu vane fees isina kutobhadharwa izvozvi. Vamwe vava pakati petemu, ivo vasati vaenda kuchikoro. Vana vangu kuti gore rino iri unokumurwa bhutsu nemunhu ari kuBotswana. Kuti gore rino iri bhutsu dzako dzese izitye when your father was able. Ndoda kukutaurira, when your father has failed, go back to the source. You can sit. So my duty is very simple. Just need to read one text and pray with you. Saka tichaverenga kuna Isaiah chapter 1 so that we pray. Isaiah chapter 1 verse 18. Bible rinoti chiuyai zvino titaurirane. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyangwe zvivi zvenyu zvakaita somucheka mutsvuku, zvichachena sechando. Kunyangwe zviri zvishava somuti mushava, zvichaita semakushe emakwai. Saka Mwari ari kutiko, now come and let us talk. Chiuye zvinotidi titaurirane. Saka chatiri kuda kubata chekutanga ndechekuti Mwari ari kuti invite kuti tiuye tidhile naye nenyaya dzeupenyu hwedu. Ari kuti ndinoziya kwauri ikoko. Pauri kunzi kamuka haupo paari. Kune kwauri. Saka kwauri ikoko munzira yedombo nengoma. Mwari ari kuti chiuya tita sei? Titaurirane. I have opened the way. So wherever you are, whether uri muupombwe, whether uri munhamo, whether uri mumweya tsvina yakakubata, whether uri muaddictions anga achitaurwa, whether uri kubhawa, Mwari ari kuti wherever you are, maskatano now come. Let us talk. Nokuti nzira yauri kufamba iyi hauisvike kwauri kuda kuenda. Kwauri kuenda uku, uri kuenda kumawere. Before the road ends, wasvika padead end, please make a U-turn. Come, let us talk. Inini wacho wakatadzira, ndini ndiri kuita initiative yekuti udzoke. Saka kudzoka kwako hakuneine kunaka kwako, kuneine kukoka kwangu. So it's not about iwewe kuti wafunga utiko wakugona kuita zviri right here.
inini ndiri kuti chidzoka titaurirane uchiri padhuze. Ukaramba ukatora imwe step kubva panapa ndinogona kuzotadza kukusvikira. Uchiri kunzwa voice rangu, you are still near. Please come. Chiuyai zvino titaurirane. Kunyangwe ndopandoda. Even if your sins. Ari kuti pari kunzi even if. Ari kuti no matter the situation. Come. Vanhu vane masituation akasiyana panapa. But despite your situation, come. Hatina basa kuti yako yadzika sei. Hatina basa kuti vanhu vakulebhula sei. Hatina basa kutiko wakabvako zuro. Hatina basa kutiko zviri kukunetsa. Whatever the situation, come. Come. Kunyangwe situation yako yakashata sei. Ari kutiko huya ende kana wauya. Hanzi kunyange zvakatsvuka sei. Ini ndinozvichenesa. Kureva kuti hakuna situation yako iwewe iri beyond God. Vanhu ndo vanoremerwa newe kwete Mwari. Mastreets ndo unoremera kwete Mwari. Whatever the condition, come. Ende kana wauya, I will deal with your situation inonaka. This is not the end of you. Your story cannot be concluded on this chapter. Tinogona kuigadzirisa nyaya yako iyi. Chero wakabvisa mimba, come. Kana ndakudhila nayo, kunyangwe yakatsvuka semucheka mutsvuku ndichaita samakusha amakwai. Kana ndadhila nayo, there will not be trace yokuti ndokwawakanga uri. Kana ini ndaibata saMwari, nyaya yako haizomboratidzi kuti ndozvayakanga uri. Saka masikatano, I just want to open the door to those who want to come. Wada kuuya kuna Mwari. Vari kuti Mwari, ini chero simba racho handina. Aimba number 118. Ati Mwari, we have different situations. Dzimwe dziri kumba dzanga dzichitaurwa panapa. Uri kuti Mwari kumba kwedu kwakatakura kurema. Mwari akuti come. Ngatitaurirane. Ngationesane. Kana taonesana, I will make it right. Chazvita. Chazvita. Saka varipo vari kuda kuuya. Kuva respect ivavo ngatisumukei. Those who want to come to God, Mwari gadzirisai nyaya idzi. Famba uchiuya. Famba uchiuya, so that we pray together. Famba uchiuya. Mponesa ari kuti panyaya dzeupenyu shamwari hauna simba. Hauna simba. You don't have any strength. Ini ndini ndega ndogona kukupa simba. So please come. Famba uchiuya. Famba uchiuya. Tuene ngwe kunamata. Just pave your way forward. Ari kuti Mwari, ndine addiction yanetsa. Ari kuti Mwari, kumba kwedu kune nhamo yandinetsa. Ari pari kuti Mwari, I have a certain situation iri kundiremera. Kana mati munogona kudhila nayo, I'm coming it to you. Just make your way forward. Tiene ngwe kunamata. Maasha zuyai nemadhisenka dzedu. God bless you. God bless you. Famba mchuya. Kunyangwe zvichema zvakatsvuka.
zvichachena. Zvichachena. No matter your situation. Zvinonaka. Tense. Ndazoona. Mune simba rese. Shamari Mwari ane simba. Yokubvisa hosha. Yokubvisa simba rechitema rinotisimbira. Rezvinhu zvatisingakwanisi. Anobvisa kunyangwe moyo wedombo. Anoisa wenyama. Vanangu ndoda kuti murangarire chinhu ichi pamakamira ikoko. Torangarira rimwe gore tiri kumusangano nevapfana vechidiki. Tino umwe musikana ainetswa nemweya yakaipa. Svondo rese achinetseka nemweya yakaipa. And you know what? Kudomubvunza kuti pane zvawakabata here hapana. Pane chawakaita here hapana. Pane zvaunazvo here hapana. I remember the final day. The only problem that my daughter had was akanga ane chigumbu nababa vake for what abuse she had suffered. And she never knew. Kuti being bitter is enough for the devil to hang his head on your life. Mweya yakaipa itsvage vakaromba. Inotsvaga vakakuunika sewe. Vekuti baba ako you can only accept and tolerate him, but you cannot love him. Your mother you cannot. Pamusana pekuti uri kufunga kuti it's nature and nature will take care of it. Vanangu ndoda kukuudzai. Vamwe pavanenge vachisunungurwa nezita raJesu. Ndokunamatira vana vangu, we caused the damage, we accept. Takakuchemedza, we accept. We were not there when you wanted us, we accept. But let not my sins kill you. When others pavari kuuya mwanangu, uya usunungurwe nezita raJesu. Bitterness cannot be taken away by counseling. It requires the power that is in Christ Jesus. Uya madhuve, uya masivanda. Uya isamaiti. Uyaiti namati. I am telling you, I am appealing to you. Hauchagoni kundiuraya mwanangu nezvandakaita. Hauchagoni kundikanda panze nezvandakaita. The only person watakutongotyira ndiwe. Come to Jesus, he will make you whole. Uya mwana wamai yangu. Patiri kunamata, please come up front. Tikunamatira. I know you are there, you are somewhere there. And you think it will come, it will die a natural death. It won't, vana vangu. It requires Christ. It won't, mwanangu. Uya usunungurwe na Jesu. Baba vangu namponesi msiko wedenga nipasi. Ava vana vedu ava ndimakatipa. Vana vedu ava vamwe vataifanirwa kurera takakundikana mukachengeta iyemi. Vamwe vataifanirwa kubhadhara fees takakundikana mukabhadhara iyemi. Vamwe havatozivi nepavanovata, anongoziva ndiyemi. We were not on the post when it mattered most. We agree, we accept. This is our problem. Tiregerereu sevabereki. Asi zvikuru satakukumbira. Rugare rwatisingachagoni kudzosera muvana vedu. May you please provide. Vapei chipo chemweya mutsvene. Vagone kuona chiedza murima. Kukutsvanzvadzirai nekukuwanai pamusingachawaniki. Kuti vasararame sesu nekukundikana sesu. Vasahabe grudges. Vasarabe ill feelings. Because this is going to take us nowhere. I know Mwari, we accept 2 wrongs will not make a right. Chisunungurai vanasikana vedu nevanakomana vedu. Kune vamwe vanoita upombwe. Satani akavasevenzesa sezvinonakidza sezvinozipa. Asi vamwe vacho havachagoni kurega. Vamwe vakanganzi vachakuroorwa, asi havana kuzoroorwa. Vakakanganwa kuti kana imimi musipo hakuna chinoendeka. Zvamusina kukomborera hazvikomborereki. Ndavauya pamberi peusu hwenyu as they are, you owe them forgiveness. Baba imimi ndimi mati, come and let's reason together. Varegererei. Vapei simba rekunzi vanakomana nevanasikana venyu. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa 2 nerukudzo nekuti zvinobva kwamuri. Kune vamwe vari panapa tenzi vasina chinofamba muupenyu. As we speak right now, they are desperate people. As we speak right now, some of them are suicidal. As we speak right now, some of them are living a hopeless life.
As we speak right now, some of them, they've never found a job. Imimi mwari muriko kudenga. Hamuzi mwari we theory. Hamuzi mwari wokuerenga kumabhuku. Hamuzi a philosophy, you are a God that is up there. May you please come down and help our children. Vaitirewo zvakanaka panyika inorema. Vaitirewo zvakanaka panyika isina mukana. Vaitire zvakanaka panyika inoora. Mwari, imimi muri mwari, hamumiririrwe nemunhu. Do as you promised. Not because we are good before you, but because you are God. Nekuti muri mwari, chiita ekasa mwari. Paratidze pachena vanotizira kwamuri nevasingatizire kwamuri. Let there be that difference and it can be brought by you. Mwari tinziroyewo nyasha. Ndona maturone vabereki varipo nevasipo. Some of us, we contributed to this downfall. Mwari tinzirewo nyasha, tibetserei tidzoke panzvimbo dzedu nekusatya. Kana varipo vanonetswa nemweya yakaipa, vasunungurei nezita raJesu. Kana varipo vane hama dzaakutorambana, vasunungurei nezita raJesu. Kana varipo vabva kudzimba dzisina rugare, isaiwo rugare runobva kwamuri, not as man gives, give it to them. Baba, itirai vana vedu zvakanaka, muvape mukana yamusina kutipa. Muzita raJesu ndanamata. Amen. Senzi kuri kuvuvuta, mananda atokwira, nedenga resera toshipa, hatina pekuwanda, motirega eretife, musarare tofa, nguva yese yazara nengozi, nenyanza yavanguva, mananda anonditeerera, nyachira, kana kushatirwa kwenyanza, mashawi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, munatenzi wenyanza nepasi, zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara, zvese zvichanditeerera, nyararanyi. Tenzi nemweya unorwadza, nokotama kunemwi, moyo wangu unotambura, mukamundiponese, omananda echitema, oda kundinyudza, ndakufanda kufa tenzi wangu, kasika ndiponese, mananda anonditeerera, nyachira, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, munatenzi wenyanza nepasi, zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara, zvese zvichanditeerera, nyararanyi. Tenzi kutya kwazopera, zvese zvazozorora, nenyanza yazoteramira, denga razova pedyo, chimiranyi mununuri, musandisiyeba, ndichasvika kumahombekombe, ndizorore ikweyo, mananda anonditeerera, nyachira, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, munatenzi wenyanza nepasi,
zvese zvichanditeerera. Nyarara, nyarara, zvese zvichanditeerera. Nyarara.